Bazile kutenda bedwe. Shemarians. Yes, wakati ati miduri imire iyo. Mawinda munoona ayo. Madho ese zviburi zvese zvamunoona pano. Mashemarians wayo akazviita. Tinozvitenda. Tikasavatenda I think ndo papa panonzi kusatenda huroi. Ndo pazvinobvira ipapo. Ene ndochitenda kuti ivo vakava netrust mandiri yekuti uyu munhu tikamutuma hatori mabheka aya oenda nawo kumba kwawo ondovaka mudhuri yekumba kwawo. Ndozve zvimwe zvinhu zvinoita kuti vanhu vange vaine trust kana kuti vachivimba newe mune zvinhu zvese zvamune muchiita. Ukanzi ndoda chipikiri tovaratidza izvi. Ndosaka maiona mavhidhiyo, ndosaka pamaona tichiva pamatenesi iwaya maviri anotobuda pavhidhiyo humpo kuratidza kuti zvokwadi aya makati ndanotora kwabhata aya matenesi aya ndo atavapa ndo mashandiro atinoita. Saka tinokutendai zvokwadi Mashemarians, pasina imi hapana misha. Tatenda. Farai, over to Mutape Farai. Mazita, ndinoda kupinda mwari. Vanova pinda mumwe zedu dzese kubva kushema tibva kuna kanzira vana Mutape community. Vakatatiwa tichibatira pamwe, tichibatsirawo pamusha wakazibanda, nochibatsirwa maisimba. Ndotenda zveve shema titi vakagamuchirawo mweya werudo kuti tive tinavo zuva ranhasi. Urongo hwese vari kutiitira uku vakadzimba kutanga kwavo vachivakira kwa Mutape deruko vachivakira mai mucha vachivazve kuno kunhasi vachivakira mai simba. Ndotenda zve kanzila vatinavo pano ward project organizer vari kutisimudzira vachigashirawo vaenzi mune zvakanaka kusvika vasvika kwatiri isusu. Ndinovatenda chaizvo. Ndotendawo naivo mambo vagarahwa vanoramba zvevane mudzimudzi vari kupira kuti vaenzi varambe vachiuya kwatiri. Ndotenda zve vose vatinavo panapa nekutisimbisa kwamuri kuita. Ndozotenda zve vanhu vaitibatira kumakicheni ana mai Brenda, mai Naisoni, ana mbuya Chikari nevese. Ndotenda zve shema taita pakupa chikafu chairyiwa panapa nemabhiridha nezvese ndo veitibatsira. Ndotenda zve community yemafarai yakabatsirawo nekutibatsira ngekunzwa nekuita. Ndo vakatipa jecha, pit sand, ndo veichererawo mvura nekutema matanda ekuvakira. Ndotenda zve Mutape deruko vakasina kutiregerera nekuti pakatanga chirongwa kwaderuko ivo vane vanhu vanga vatogara vati vamberi vakaita sana mai Chikari nana mai Chauke nasisi Plaga. Saka vakatiuyawo navo kunoku kubva vatiratidza kuti isusu kwedu teishanda teidai. Saka zvakatiitirawo zvakanaka because takangobatirawo chirongwa chatombotanga nevamwe vanhu. Saka zvinhu izvozvo ndozvitenda. Ndotenda zve sisi Shero nekuva munhu anotumika kutumwa kavaita nevanoshanda navo vanoti mapartners avo. Takashanda navo zvakanaka pasina kutukana kana kuitirana zvipi zvataitirana, but takangoshanda kusvika tabudirira. Kana izvozvo nozvitenda. Ndozobvapo ndomboenda panyaya yebemberi yarambotaurwa riya kuti kushanda kwataita namaisimba mune zvakanaka ngatingoramba tichingoenderera mberi nekushanda kwakanaka. Kushandawo kwataita navo mune zvakashata tongozvisiyawo, tongofamba nemafambiro ataita mune zvakanaka. Hazvizi nyaya yekuti zvavavakirwa dzimba mangwana ndovatsika chiguno pachibhorani kana ndovatsika chiguno padhona reworld division kana rauya. Ngatingoramba tichingoshanda mune zvakanaka. Ndozvotenda zve musha wakazibanda pakauya chirongwa ichi chichinzwa namai Manzungu vachiti pane urongwa hungakuti ikwe pamai Simba. Ndakavaudza ndikati pamba penyu panzi panoda kuti paitwe zvakati zvinoda kuvakwa, panoda kuvakwa imba, kuvata, panoda kuvakwa kitchen, panoda kuvakwa. Vakati zvakanaka vakatitendera kusvika zve pakuitwa zvese kuchera kedu kumafoundation. Hapana nyoka yatakamboona yeichamisa kuti paita sei vaenzi padivi kuti vari zvinhu zvazvakarongeka. Ndombokumbira kuti kana varipo hama dzakamai Simba vambosimuka timbovaonawo
kwasibanda. Kwasibanda sumukaitwe. Paita urungo wakati watakadainza vaya. Ndinokutenda inokuya kwamaita kuti simbisa kwese kwamaita maita darai pasi ndozotenda zvimai manzungu pakutaura director of ceremony pamavaratidza nzira kuti kunofambiswa sei loko kuenda kwamakaita nawo kwakanzera kufona kwamaka muchindiita kusvika mazosvika pamba vatazosangana nasisi shero ngati nemashoko iwawo tatenda. Tinokutendai chaizvo Mutape Farai namashoko akanaka kudai. Zvino sezvatamboreva kuti nhasi vaenzi vedu vari kusumuka vachidzokera, tinoti goodbye kuna Sister Shero negrupu ravo. Asi tinoda kuti tikusati tasvitsaki kuna kansela kuti vazovapa varidzi vemaki ndozvataunganira naivo nemashoko tamanzwa naivo. Ndinoda kumbodzosera mukana mudiki kuna Sister Shero. Ndandakanganwa kutenda mapatina vanga zvototi yezvo kosi zvamanzwa kuti mapatina vamwe havazowisi kuti patina chii. Vamwe vanhu vacho vatinoshanda navo vanhu zvavo takatonyora quotation yekuti isi paproject pedu tinoshandisa ma50 mabhegi ndo zvatotogara tichiita ndo mashandira toita nemapatina edu. Tochibva ipapo chiregai ndipe mukana uno wekutenda tibatsirewo kutenda vedu we Shemarians vese vakaita kuti midhuri imire iyo, mawinda munoona ari madhoo ese zviguri zvese zvamunoona pano maShemarians iwayo akazviita. Tinozvitenda tikasavatenda I think ndo paya panonzi kusatenda uroi ndo pazvinobvira ipapo. Ende ndochitenda kuti ivo vakava netrust mandiri yekuti uyu munhu tikamutuma haatori mabheka aya oenda nawo kumba kwawo ondovaka mudhuri yekumba kwawo. Ndo zvezvimwe zvinhu zvinoita kuti vanhu vange vaine trust kana kuti vachivimba newe mune zvinhu zvese zvamune muchiita. Ukanzi ndoda chipikiri tovaratidza izvi. Ndosaka maiona mavhidhiyo, ndosaka pamaona tichiva pamatenesi iwaya maviri anotobuda pavhidhiyo humpo wekuratidza kuti zvokwadi aya makati ndanotora kwabhata aya matenesi aya ndo atavapa ndo mashandiro atinoita. Saka tinokutendai zvokwadi maShemarians, pasina imi hapana misha. Tatenda. Tatenda Sister Sharon. Zvino nhasi tati tiri kuita goodbye nai. Zvatiri kuita goodbye shuwa ndimainini vangu nimwaramu. Saka nditendereiwo ndimbovaimbira chistanza chidoko-doko. Ndiri kunzwa kuti pane chimwe chinhu nhasi chiri kubuda chandiri kuparadzana nacho. Saka pane imwe yechechi yeDutch ndoda kuti mungoteerera mazwi. Ini handisi muimbi asi mazwi achona akakura. Ndichangoti mbichana kamimbi kanoti shewedenga ave nemiwo amuperekedze kose amuchengete pose ave nemi tionanezve achida tionanezve ave nemi Baba ishuwa. Ndoda kutenda hama dzangu nokutora nguva yenyu kuva pano tichifara tichipemberera. Ndikumbire mai Chikari mutipowo munamato kuvhara.
zvedu tikukumbira saka tinotenda tinotenda rakatira vatipatsanangudzo kuti tizive kuti musikana uyu uya kwaakaita pano nekwaakabva ndizvinoenda kuvatungamirechona muveimi baba munobata maoko asheru achibvaiza hama dzake muchifamba navo mufambe nevari pano vasakubhunya munzira uyezve mudzase njodzi dzenyu tsvene mukati memutare wezvivaramisi tinotenda nezvataurwa baba kurovapembera ishe makanaka ivai pakati pamaisimba nemhuri yavo chero musare baba muchivachengetedza mukati medzimba dzakanaka kudai vakira musha wakanaka mazita kuenda mai vanzonese makanaka varivo baba vakatiidzaiwa kuti vazotibatsira ishe kune avo vanotanga mazvita tenzi ivai nesu ishe makanaka mukati menzvimbo ino yechipindu murambe baba muchitiwisira madhona kune vamwe vakasarira ishe makanaka sista shero pamakavapa tenzi kuti apa ndo pamatogumira mukati mechipindu ngavachienda mberi kune dzimwe nyika ishe vachitungamirwa ndini ishe makanaka murambe makachengetedza mwoyo wavo werudo tinokutendai Jehovha munhu wenyu baba tinotenda